Tinokwasai vadiwa vateereri mukati mechirongwa chino chatinodaidza nezita rokuti Sola Scriptura, zvichireva kuti the Bible and the Bible alone. Ndini wenyu Tagurwa Jinja muvhangeri. Tinokuchingamidza mukati mechirongwa chedu Sola Scriptura, tichikukurudzirai kuti rambai muchilike nekusubscribe kuchannel yedu nemavhidhios edu muchishare nevamwe. Mukati mezuva ranhasi kutarisa imwe topic yakajairika mukati mekurarama kwavanhu. Kutoona kuti kana pane chinhu chiri common, kana pane chinhu chakajairika mukati mekurarama, inhau yebonde. Saka nhasi toda kutarisa bonde iri nekutsamwa kuti zvinombofambidzana here. Kune bonde ringaitika vanhu vakatsamwa here, uyezve mukati kana munhu akatsamwa kunokanganisa chibonde. Kutoona ndicho chimwe chezvinhu zvakakomborerwa naMwari kuti zvipiwe kuvanhu. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinotaurwa namuvhangeri Paul kunzi zvisanyi mwana mukati meraramo yevanhu. Saka mukati mezuva ranhasi tine topic yedu inoti sex and anger. Change chitungamirirwa namuvhangeri Jinja samazuva ose. Chapai mukana waona kuti muchingamidza vateereri. Tinokumhoresai vateereri nemufaro mukuru kwazvo tiri pachirongwa chino zvakare chatinoziva kuti chichakubatsira neni mutauri chichandibatsirawo. Chirongwa chatiri kutaura pamusoro peanger and sex, kuti zvingatibatsira sei mukati mokurarama kwedu sevatendi, kunyange nevamwe vasingadi zvavo, vasingatendi vane zvimwe zvitendero zvakasiyana nekutenda kweduwo. Zvese zvitendero zvese zvinotibatsira. Aiwa, tinotenda muvhangeri taura nhasi mukati mezuva ranhasi maya netopic yenyu makaiti sex and anger. Chaitwa kuti musvike pamusoro wenyaya yechii? What made me to go around this topic anger and sex ndezvekuti kuchechi dzichechi dzetinoenda idzi kunoparidzwa shoko, which is very true, which is biblically, which is very right. Asi ndakazoti ndichiresearcha ndikaona kuti nyaya yebonde kuchechi hainyanyi kubatwa. Vanhu vatobva kuchechi vanotoenda kundoteerera chakafukidza dzimba matenga. Zvoita sokuti Mwari anonyara kana kuti Mwari haana kumboadresa mukati meshoko rake pamusoro pebonde. Chimwe futi chakandisunda ndechekuti iko kuchechi kwacho ini ndinoenda, it's really kuhwa munhu achiadresa nemo achitaura zvakakoshera bonde kuchechi. Zvinoita sokuti chimwe chinhu chinonyadzisa kana kuti usacred hwacho hunoudza here vanhu kuti musataura nezvazvo. Wotozoona kuti pamasocial media ndo panozotaurwa nyaya yebonde, but matorerwo ezvinoitwa manje zvichingokandiwa nepfungwa dzakasiyana-siyana. Zvimwe zvinenge zvisiri ethical, zvimwe zviri ethical. Saka ndakaona kuti zvakanaka kuti timbotaura pamusoro penyaya iyi, nemhaka yekuti even Paul wawatanga kutaura njini anototi handina nyadzi nokuda kweivhangeri, nokuti isimba raMwari rekuita sei rokuponesa. Ndobva ndatarisa beyond his theological principles ndikati sei Paul akasvika pakuti handina nyadzi neivhangeri. Vhangeri rinonyadzisa here? Kungopupura kuti Kristu anouya kuti ngatisaita upombwe, ngatisava nevamwe vaMwari, chinhu chinganyadzisa ichocho. Ndobva ndazoona kuti Paul aitotaura ane view iri so deeper paari kunyora 1 Corinthians chapter 7. Unototi kuvarume nevakadzi vakawanana musaita sei, musanyimana. Ini Paulo waitonyora nyaya dzakadai. Ndikati no, iyi nyaya inofanira kudiscusswa nezvayo, tisheyewo nevamwe tinzwe kuti vanoionawo sei. Amen. Tinoti mataura muchitaura nhau yokuti kazhinji nyaya idzi kana dzakutaurwa nezvadzo, kazhinji dzinotaurwa kana china chemadzimai
kana Yes. nedzimwe nzvimbo dzakasiyana-siyana, kana kuti vamwe vanoti hazvina ndijoine magrupu emawhatsapp Exactly. ndiri ndega nefoni yangu tinenge Tichitaurirana. unonyatsona kuti vanhu vanozonyatsogona kunyatsoexpressa zviri mukati memwoyo wavo kudarika zvavanoita kuri kumachechi. Saka rinoti chii bhaibheri panhau yemacouples anonyarana? Notoda kuti titarise nhau yebonde tichitarisa iri kumacouples chete. Tikanda kutaura nezvebonde, bonde riri pakati pevanhu vaviri vakawanana. Ndochokwadi. Kana vatoo vamwe vasina kuwanana watwa upombo. Saka isusu bhaibheri haridzidzisi uyezve harikurudziri upombo. Ndochokwadi. Saka isusu toda kuti titaure nezvebonde, nokuti bonde ndire vanhu vakadini vakaroorana. Saka rinoti chii? Munoti chiyambiro yenyu nadzidziso yenyu according to the Bible pamusana pemacouples anonyarana inenge iri papi? Kuti kune vamwe vanotonyara kana munge achiromba mavari vaviri kutotaura nezvazvo, kana umwe anenge achiona kuti umwe wangu wasingazondifadza ide ainge adai, asi umwe anenge achiona senge zvinotinyadzisei. Unozoona umwe oenda nekuna natete kana kuna nasekuru kuti madii mambotaura nemurume adai, kana kuti madii mambotaura nemwana wenyu adai. Zvakamira sei? Your questions are very technical. Asi ndichazama zvachose kuti ndipindure ndichitora the sola scriptura way. Kunyarana ini ndinoona sokuti ipfungwa inobva kumuvengi, haisi pfungwa yaMwari. Nemhaka yekuti whenever I present lessons, ini ndiri mudzidzi weBhaibheri, asi ndakanyanya kudzidza bhuku raGenesis nechinango chokuti vanhu vanongodomanyira pakati penyaya vachiona kuinda kunotangira nyaya. Munhu waifana kunyara ndiMwari njini. Mwari ndiye aifana kuita sei? Kunyara. Kwete ini ndaitwa kuti ndiite zvandapuwa naMwari, handifani kunyarazvo. Nemhaka yekuti nyaya yekunyara tiri kutoiwana ichibiswa mubhuku raGenesis chapter 1 verse 27. Anditika verse 27 iri kubisa izvozvo zvose na28. Nokuti Mwari ari kunze akaita murume nemukadzi. Apedza kuita murume nemukadzi, haana kunyarara. Akati berekanai muwande. Be fruitful and multiply. Anditika, and have dominion on earth and rule over everything that I have created. Ndizoka. Saka Mwari ari kutopa commandment yekuti nyika ngaizare nokuda kwesex. Hayaigona kuzara nyika pasina sex. Saka chinhu chiri God given chatisingafaniri kunyara. Let me come closer to your question. Hadzisi nhema kuti kune macouples anonyarana, but through my research ndakaona kuti zvimwe zviri coiled paculture or tradition. Our tradition as black people ndeyekuti murume ndiye anotaura panofana kuitwa bonde, ndiye anofana kutaura nguva dzinoitwa bonde, ndiye anofana kutaura mhando yemaitirwe ebonde, which is bias to me. Nemhaka yekuti the same Bible ukaverenga Ephesians chapter 4 inototaura kuti murume nemukadzi inyama imwe chete, they are one, chinhu one. Saka uchaona kuti chimwe chinhu chinoita kuti especially vana mai vanyara ndechekuti akada kuti ngatimboitawo method iyi, murume anoti waiwanepi, yatova nyaya yakumutsa enga yetiri kuda kudzidza nezvayo, enga and what and sex. Mukadzi akati handisi kufarira idei taitai, zvinonzi wakaiwanepi. Handiti wazviona? We have got what we call a patriarchal syndrome, male dictatorship. Kutonga kweurume kuya kuti mukadzi hafaniri kana kuwana chinhu chaanotaura. Ini kwendiri that is evil. Ndokutadza ikoko manje. Ndosaka muchiona kuti vamwe vakadzi they are just left at the peripherals of marriage because haanawo essay kana sex yodi yoitwa. If sex is meant for a man and a woman or a husband and a wife, ndizvoka handioni kuti chinhu chinofana kunyadzisa ichi. Chinozonyadzisa how we take it culturally and traditionally. Mukadzi kunyanya anenge akutya. Kana vamwe varumewo akada kuti ngatimbodai, kune vakadzi vane mavoisi kuti wazwanepi, wazwana kupi. That's why uchiona kuti umwe munhu anozoswera akatarisa pornography. Vazhinji vasingazivi kuti it's not natural. Pornography yayi ine ma-added effects. Vanhu vaya vanozvita vanoita vakatodhakwa.
zvokuti mamwe mastyles omunoona paya ukada kuzviita uri in the normal sense unogwadziwa unogwara nazvo. Saka muchaona kuti mafungiro angu nokudzidza kwangu kuti our cultures and norms ndo zvaita kuti macouples anyarane, but ndoda kuti vanhu vadzidze izvi, hatifani kunyarana. Tikangonyarana chete, we are perpetuating sin to be in our midst. Tiri kufadzana, ngatitaure kuti sadza iri toridya sei, umwe naumwe here mupuleti yake. Ukafamba uchaona kuti murume nemukadzi kune dzimwe nzvimbo mukadzi ari kutorya mupuleti yake, murume ari kurya mupuleti yake. It's not bad. Imethod yavadesigner kuti ngatingona takadai. Vamwe unowanika vane ndiro chi 1 vachitorhira mundiro chi 1. Murume achitoti darling tanga kunonga, mukadzi achidi achinonga. Ndizvoka zvakamufananawo nesex. Sex iyi hari 1 whereby ndingatopa preference yekutanga kumukadzi wangu. Shamwari unoda staira ipi? Taura staira inokufadza, because sex is all about happiness. Ndo welfare yomunhu paanofara magumo okufara kwake panyama. Saka haifaniri kunge ine madrawbacks okunyara. Then ipapo mapabata zvakanaka. Then dangers anger in regard to sex ndeapi? Kuti why should we divide the two? Kuti hazvifaniri kufambidzana, kuti kana munhu pfungwa dzake dzine kutsama dzisingave nemufungo wesex at all. Kuti inofanira kuve happy mind, no mindset inenge ine kutsama, inofanira kuve ine mindset ine nezvebonde pamusana pei. Right. Anger emotion. Shona cheda hatizivi kuti ndikaita sei. Isusu takagamuchira the Eurocentric perspective. Anger emotion huvapo huri mukati mepfungwa dzemunhu husingapi munhu kuti afare, kana takataurisa kuenga kutsama. Ndizvoka. Saka emotion iyoyo haifambirani nechinhu chinonzi sex. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti kuda kuva nebonde kuri mupfungwa dzomunhu. Mupfungwa dzomunhu ndo mairi. Kana pfungwa yakafara nemunhu wakaita sei akafara, ari geared kuita zvinhu zvinomufadza. Ndizvoka. Kana pfungwa isina kufara, munhu haana kufara, munhu haasi prepared kuita zvinhu zvinomufara, because iye already is not prepared kuita chinhu chinomufadza. Saka chinhu ichi mukudzidza kwandakaita ndakaona kuti ndo chimwe chinhu chaputsa mamarriages akawanda. That's why uchiona kuti kumakoti ndo nyaya dziriko. Inyaya yokutsama. Hatichavi nenguva yakakwana yokuita bonderani redu. Ichi chinhu chofanira kuitwa nenguva. Tinyatsokuguta kuti ndaguta. Unofungei kana waguta? Wanasadza waguta. Ungafunga undokwata. Zvinoita here. Let's be specific. Unondokwatei wakaguta. Nyangwe ukasvika kuya ukatisadza unototi ndakaguta. Saka sex inofanira kugutsa murume nemukadzi. By so doing kana vanhu vakafara, zvine malimitations okuti munhu anozondotsvaka zvimwe kushe kwewanani. Kune vane mashavi vamene kuti vanhu waguta nongoita, but to a greater extent muresearch yandakaita, if bonde is done in the right way, munhu achigutsikana nazvo, achigutsikana noumwe wake, zvine malimitations. That's why vanhu tiripo vanorarama. That's why muchiona vanhu vachitoberekana izvezvi vasina kana utachiona kana chii. Saka anger nesex hazvisi zvinhu zvinopindirana zvachose. Anger inotobisa mufaro womunhu, because handinamboona munhu ari anger akafara, kuti munhu akatotsama akafara at the same time, handisati ndazviona. Saka muchidzidzo chinechi tinoda kuti vanhu vazive kuti kufara ndokumwe, kutsama ndokumwe. Kufara kunopindirana nezvinhu zvokufara, kutsama kunopindirana nezvinhu zvokutotsama. That's why tinoona kuti kana vanhu vakatsama mumba umu hapana chinondoitwa. Vakatsama aka naizvozvo zvakatsama hakuna kana feeling. Kumatuzi acho anofanira kuti sex yacho iitwe hakutorina kana feeling, kwakatodzika nemhaka yecondition yomunhu. Saka kutsama kwakashata kana takatarisana nebonde. Tinotenda ipapo. Toda tikadzoka kuna Genesis tinge tichitaurirwa unde in regard to procreation. Can it also be done pasina pfungwa dzeprocreation? Alright. Tikati procreation
our audience vana baba nana mai vangakona kunzwisa kuti tiri kutaura pamusoro pechii. Procreation kuberekana kuvapo kwevanhu mukati menyika. Saka iwe uri kuti ringaitwa here pasina kuzvarana. Ukaverenga Psalms zvakanaka inototaura kutoti vana zvipo zvinotozondobva kuna Mwari, asi chatanga kuitwa chii? Ibonde. Saka isi tiri kuti the initiative plan yaMwari icombination yezvinhu zviviri, kuvapo kwokuberekana kwevanhu, kuvapo kwokufadzana kwevanhu. Nokuti hakuna bonde risinganaki. Ende inini ndakambotry kudefine kuti what is sex, chinonzi bonde chii chaizvo kunakirwai kuri pakusangana kwomurume nemukadzi. Uchaona kuti ndakashaya definition, because kunaka kuri pabonde hakuna definition. Zvinhu zviri inward. That's why Paul achiti kuna 1 Corinthians 6, zviri zvose zvingaitwa nemunhu zvinoitwa kunze kwechi? Kwomuviri wake. Asi chivi choupombwe chinoitwa mukati momuviri, kudya kwomuviri. Bonde kudya kwomuviri kunosunungura pfungwa dzomunhu, kunoita kuti munhu afile kuti I am someone pakati pevamwe vanhu, especially kuvanhu vakadi vakawanana. Saka uchaona kuti bonde haringoitirwi nokuti tinoda kubereka. Aiwa, bonde rinotoitirwa kuti tifare. Ndechimwe chinhu chine mufaro chinoita kuti kana zvinhu zvakanaka kudzimba uku, vana baba nana mai, vatungamiri, vafundisi, madhikoni, machechedha vachichiita vachifara, kana kereke inenge ichiita sei ichifara, kunenge kune mufaro. Woziva kuti munhu inini meteologist namethinga ndinotarisa, ukapinda muchechi ukaona vanhu vachifara, chinhu chokutanga hakusi kufara kuri muchechi, kufara kuri kumba, because chechi ine macouples nevana. Saka chokutanga chinofanira kuatena kufara macouples vabereki. Kana vabereki vakafara nemhuri inoita sei? Inofara. But kana vanhu vakatsamisana kumba uku, kubedroom uku, haine madzenyu. Kana chechi yacho yakatodi yakatotanga. Amen. Ayo tinotenda ipapo. Tisingapedzi nguva tichizobata zvimwe mechikamu chinoteera. Mashoko amungasiyira vateereri mukati mezuva ranhasi panhau dzekutiza kutsamwa kuti tive tinovaka mhuri dzinofara ndeapi? Toda kumboti timbopinda mubhaibheri timboverenga mavhesi 3 kana kuti 4. Vanhu vaone kuti sola scriptura inoti kudii pamusoro pokudii pokutsamwa in relation nechi nebonde. Ngativerenge isusu kuna Proverbs toiti zvirevo chapter 15 verse 18. Toda kumbodzidza kuti kutsamwa, mamiro okutsamwa nebonde zvinowirirana here, zvine kudyidzana here kana kuti hazvina kudyidzana. Zvirevo chapter 15 verse 18 ngativerenge tinzwe kuti shoko raMwari riri kuti kudii pamusoro pekutsamwa nebonde. Iverenge 15 verse 17. Zviri nani kuti munhu ave nezvokudya zvemiriwo. Proverbs chapter 15 verse 17 na 18 iverengapo. Verse 17 inotiyo zviri nani kuti munhu ave nezvokudya zvemiriwo, rudo ruripo. Good. Pakuti ave nenzombe yakakodzwa pane mbengo. Alright. Kuti ave nenzombe yakakodzwa pane chi? Pane mbengo. Saka zviri kunzi izvo zviri nani kuti munhu adye nemuriwo chete kana pane chi? Pane rudo. Pane kuti munhu ave nenzombe yakakodzwa pane chi? Pane mbengo. Pane mbengo pane enga, pane kutsamwa. Saka shoko raMwari riri kuti kana pakadero manje rudo hapatorina. Tiri kuti isusu nyangwe munhu ane zvinhu zvakawanda sei zvakanaka zvisina vamwe, hakuna bonde mumba kana rudo rusipo, mune kutsamisana. That's why uchiona kuti vanhu vane mazimotikari, vane mazidzimba, anosiya imba yake achindotora chifeve achindowata muchitende chine tsikidzi muri geti, ari kutsvaka mufaro usiku kumba. Chiri kumukonesa mufaro chii? Kazhinji kutsamwa, enga. Hakuna chakanaka chiri kupi? Chiri kumba. Verse 18 yoti kudii? Munhu ane hasha anomutsa kukakavara. Munhu ane hasha anomutsa kukakavara. Asi ane mwoyo murefu anonyaradza kakavara. Asi ane mwoyo murefu anonyaradza chigakava.
shoko raMwari ririkisa pachena kuti kana tine kukakavara tine kutsama mukati hazvitaugwi. Ndosaka vakuru vakati chakafukidza dzimba chii? Matenga. Mudzimba umu mune kukakavara, baba namai. Uyu anoti haivhiwi, uyu anoti haivhiwi. Saka bonde racho rinonakidza sei? Because chiri mupfungwa menyu muchida kundoriita pfungwa, kukakavadzana kuri mupfungwa menyu. Saka sex is no longer enjoyable. Ndosaka vamwe vachiti haiwavo zvine basa rechizvo ngoti bonde. Iye munhu yedi akatodhakwa. Zvine basa. Nemhaka yekuti kana zvine basa kuna Mwari, zvinoshaya basa kwauriwe sei? Iwe uri chiitwa. Zvoshaya basa sei? Ndipo unotoona kuti uyu munhu uyu pfungwa dzake dzakatodhakwa. Vamwe vanhu vakatodhakwa mumutauriro because bonde racho hachaoni kukosha because zviri maari hazvidi kufara kwebonde. Zvinoda kutsama nokukakavadzana chete. Saka bonde kana wakaritarisa harita sokuti chinhu chisina nebasa rese. Wozoona kuti the same person ari kudere ndiye anozonzi abakwa nababanhu. Saka kutsama nebonde zvinhu tu zvisingapindirani. Ngatishanyire futi Zvirevo chapter 29 verse 11. Sola scriptura and anger nesex. Tuone kuti iro Bible rinoti kudii? Rinotaura veri nezvazvo. Verse 11. Proverbs 29 verse 11. Zvirevo 29 verse 11. Benzi rinobudisa hasha dzaro dzose. Asi munhu akachenjera anodzidzora nokunyara. Saka uchaona kuti mukati mebonde munotoda kuzvidzora kunouyisa uchenjeri. Nemhaka yekuti Zvirevo ari kutoti benzi paupenzi hwaro rinobudisa hasha dzaro dzose. Baba vaitira hasha maya. Hasha dzapuwa kuna mai dzatovakiretera another emotion. Because emotion chinhu chiri mukati mendangariro kana kuti mepfungwa. Zvichangofadza here kuvakomana. Uri kuudza mukadzi wako akabatana akanaka kuti iwe hausi mukadzi, hapana zvandakawana dai ndakaziva ndakarega kuwana munhu akadai. Zvaprovoka my emotions. Asi ndaiti kuti bonde uku rive riri reliable, rive rinonakidza mumwe wako. Nyangwe wakuita uri pamusoro nekuda kweemotion iyeyo anongoti regai zvipedzerane ikoko. Iye anenge akangovata sedanda kudai because bonde kudzoserana kwemuviri. Handiti kane pfungwa. Umwe kana akangovata akangoti sha iwe uchingoita zvounoita zvinganakidza izvozvo? Hazvinakidzi. That's why uchiona kuti bonde rinoshaya incense because of that. It is anger. Ndozvapedzisira vamwe mai vabuda, zvapedzisira vamwe baba vabuda. Saka ndakaona kuti kuchechi nyaya idzi kazhinji kacho hadziadresewi. Saka pachirongwa chinechi kati Mwari tikomborere tiadrese nyaya iyi pasina kunyara because munhu akaita chinhu ichi ndiye aifanira kunyara ndiMwari. Saka Mwari kana asina kunyara ndo chinhu chakatanga kukomborerwa. Teverere zuva rechinomwe ukaverenga zvakanaka Genesis chapter 1:28 iri kublesa muchato. Genesis chapter 2 verse 1 na 2 na 3 yoblesa musi wakazorora Mwari. Saka chinhu chakakomborerwa hatigoni kubvisa makomborero echinhu ichocho no matter how we try. Saka uchaona kuti Bhaibheri riri kutsikirira panyaya yekuti kana vanhu vakatsamwa bonde harigoni kuitwa zvakanaka. Ingava vhesi yangu yokupedzisira mukati mechirongwa chanhasi. Ngativerenge vaEfeso chaivo. Ndoida ini vaEfeso chaiyo kuNew Testament uku kuti inotidzidzisa kuti kudii pamusoro pekudii pokutsama. Takatarisana nenyaya yebonde chapter 4 verse 31 na 32. Pane zvinonyorwa naPaul zvinondisumudzira, zvichatsumudzira munhu akateererawo chirongwa chinechi. Hapana nyaya inonakidza sei. Iyi ndo nyaya inonakidza zvei. Shungu dzose nokutsamwa nehasha nokupopota nokutuka nezvakaipa zvose ngazvibviswe kwamuri. Kwai shungu dzose nokutsamwa nokupopota. Isho vakomana ndisi ndakanyora izvi. Mapopotedzana, maitirana shungu, masikati rinongovira vanhu vakatsamwa. The same Ephesians, the same right. Ari kunyora pana chapter 4 verse 26 na 27. Musatsamwa asi musavidza. Kwai tsamwai asi musavidza. Zuva makaita sei? Makatsamwa. Shoko raMwari rinototendera kuti munhu atsamwe. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti Mwari anoziva kuti we cannot defend the forces of our society dzinoita kuti titsamwe. But pakutsamwa kwedu shoko raMwari rinoti musazovidza zuva why? Nemhaka yekuti muraramo yevanhu murume anomuka achinda kubasa, mukadzi wanoenda kupi? Anoenda kubasa. Nguva zhinji dzevanhu pavari kuita bonde manheru. Saka kana vakasangana vane kupopota vane kutsamwa, pane chinobuda here pabonde? Hapana.
one of the greatest weapon the devil has used is anger pertaining to sex. Mukudzidza kwandakaita ndo chinhu chaputsa dzimba, chaputsa michato yevafundisi, yemadhikoni, yemaoverseers. Ngatitaure chokwadi apa, ngatitaure hapana mufundisi apa anotopadawo pasi kuvata. Mufundisi anopada kuvata, anotodawo mukadzi mufundisi. Overseer vanotoda, even mapresident enyika dzose hapana munhu asingadi mukadzi, kunyeperana kwenoita kuya. Because the moment ndowa kuti mutungamiriri nhingi wenyika, chinouya mumusoro mangu is sex. Pakaitwa sex kuti paitike chi munhu. Saka kana munhu akaitwa nesex iye angazoiramba. That's why uchiona tichita castigate nyaya yeungocha. Kuti kupenga uko vanhu vanopengawo, vanhu vatapwa naSatani zvokuti havachazivi their being. Saka uchaona kuti Satani akadzvara kana kuti akainitiate a seed yakaipa yokuti vanhu ngavatsame pabonde. But Mwari ari kuti vanhu ngavaite sei? Ngavafare pabonde. You see, we should ini ndinozvifarira, ndiri munhu ndotorida zvisingaiti. Nemhaka yekuti handisini ndakazviita, zvakaitwa naMwari zviri mandiri zvinoita kuti ndirifarire. Nyangwe vasinganamati, nyangwe anonamata, ipapa ndo panorumbidzwa Mwari, vanhu vakatsinzinya vasingazivi. Because chounoti chakanaka wese wakachiita, muiti waunoramba kuti akachiita. Saka ndinoona sokuti Mwari ngaatibatsire, atikomborere pakudzidza kushoma kwataita pane vachaona chirongwa ichi. Hakuna chinhu chakanaka sokuva nebonde kuvanhu vakaroorana. Beside kudya chikafu chakanaka whatever, kufara kwenyama kunodikwa njini, kunodikwa zvingaiti, kunoita kuti sex therapy, you feel right, you feel good, you feel the being of what you are kana wapedza kuita chinhu. But ukaona vanhu vasingagari vakazviita zvinhu izvi, stress ega ichi ndomupedza stress uyu. Saka kuvanhu vakaroorana ngatifarire bonde. Kana tisingariiti, let's do it. Hachisi chivi. Hakuna munhu angati muvhangeri jinja apoya pakutaura nyaya dzakadai so. Hakuna. Kana kuti uyu ngatimbomisa pasi peshamu nokuti zvataura hazviti. Tangai maisa Mwari pasi peshamu, kwete ini. Because Mwari ndiye akazviita izvi. Ende Mwari anofarira kuti chinhu ichi chive. Mwari atikomborere mukudzidza kushoma kwatava nako kune vachaona nevachateerera. Ndinovimba kuti pane zvizhinjiwo zvavadzidza kuti kutsamwa nebonde hazvisi zvinhu zvatinofanira kusanganisa kuti zvifambe zviri pamwe chete. Amen. Aiwa, tinotenda nemashoko akanaka nedzidziso yanga iri pakati pedu mukati mezuva ranhasi. Vane nzeve dzekunzwa ngavanze zvinoreva shoko kukereke, tinotenda vave nenguva yakanaka musakanganwa. Anotarira kuna Jesu, rugare baba, uye zororo.